Hello, Zimbabwe. This is Chibanda Media reporting as it is, and today we have Apostle Kahari. Apostle Kahari Magadi. Tiripo kana muchifarao. This is no fara Apostle. Anditika. Yeah. So Apostle, without wasting much of your time, yes. Tingangoda kuziya zvimwe zvinhu zvishoma then tozoenda kumberi nenyaya yedu. Takatarisa Zimbabwe inoi. I know vanhu vakawanda vanokuzivai, but I'm sure kuti vanhu vanogona kunge vachida kuziya more kuti Apostle vanonzwa sei nyaya idzi spiritually. Takatarisa nyika yeZimbabwe, how do you see Zimbabwe spiritually? Because maonero atinogona kuita Zimbabwe panyama nepamweya zvinogona kunge zvakasiyana. Mimi saApostle, how do you see Zimbabwe? Okay. Maita chinhu chakanaka. Kazhinji zvatinoona paground, zvatinoona panyama, zvinotaura condition iri in the spirit. Saka zviri paground ndo zvinotaura condition yatinayo in the spirit. Takatarisa Zimbabwe haitombodi kunyanya kuti tiende munyika yomweya. Zviri paground tinokwanisa kudefine kwatiri kubva nepatiri nekwatiri kuenda nenyika yeZimbabwe. Challenge hombe yatingave nayo muZimbabwe nde environment iri munyika muno. Zvatinozoona ku politics, zvatinoona ku religion, kuzvitendero, results environment, mamiriro akaita environment. Environment yatinayo muZimbabwe haina zvakanyanya zvaino produce kana kuti zvaino feeda kuvanhu vayo. Remember, the first man, semunhu waMwari gatidzokere kuBible, the first man Adam wakaiswa mugarden naMwari, akanzi diridzira garden, Genesis chapter number 2, remain 10. Adam waifeeda kubva kuenvironment, uye achifeeda environment. Saka vanhu vanofeeda kuenvironment uye vachifeedwa neenvironment. Okay. Saka environment kana isina chainofeeda vanhu vayo, isina chainopa vanhu vayo. Remember, rega ndikupe example yeenvironment ndiri kutaura. Kuzvikoro kuri kuenda vana vari kudzidza history yeZimbabwe, kwakabva nyika. Hakuna, havasi kudzidza the future yeZimbabwe kuri kuenda nyika. Zvakanaka kuva nehistory yekwatiri kubva, but chakanakisa ifuture yekwatiri kuenda kuti tinofana kunge tichiita sei neZimbabwe. Tofana kufeeda vana nefuture more than the history yenyika. So environment ndo inonyanya kubaya nyika ino yeZimbabwe. Saka inozo produce poor leadership in politics, poor leadership in religion, poor leadership in any field. That's our challenge about Zimbabwe. Ndo muonero wandoita Zimbabwe. It's all about. Then some people say good Zimbabwe yakatukwa or whatever, or maybe there's something chataka kanganisa or whatever. Yes. Ndo zvinotaura vanhu, especially vanhu vari kuchechi, vari kuzvitendero, because chikonzero vachidaro kuti Zimbabwe yakatukwa havana solution. Saka solution yavo vanozongoti vanhu ngavatendoka vadzokere kuna Mwari nokuti nyika yakatukwa. Ndinopokana nawo kuti nyika ino yakatukwa, wosaka tiri machallenge atinawo. Dai nyika ino yakatukwa, dai tisingaone minerals. Mwari akatuka nyika iyoyo haina chisvinhu chinobuda, hataifana kuona minerals atinawo munyika munomu. Tine minerals akawandisa, handizoti mangani atinawo munyika munomu. Muri kumainwa munyika munomu. Munonaya mvura munyika munomu vanhu vachikohwa. Right. Kana tichiti vagari vakatukwa, chinoratidza kuti nyika haina kutukwa. Ndataura nyaya yemaminerals. Number 2, chinoratidza kuti vagari havana kutukwa, vagari veZimbabwe. Ukatarisa makore atiri kubvaya akaitika COVID-19, kune dzimwe nyika kwaifa vanhu zvisingaiti. Kunoko taisangana muzvibhorani, taisangana kumusika. Hatina kuita lockdown, especially kumalocation kwandogara. Kwanga kusina chinhu chinonzi lockdown. Kwanga kusina mamask. Tanga tisingakwanisa kuafoda kutenga mamask. Kwanga kusina mvura. Taifana kunge takafa neCovid nokuda kwekesi. Dai nyika ino yakatukwa. But kurarama kwakaita vanhu vemuZimbabwe tisina mishonga, tisina social distance, tisina lockdown kuma location,
zvinotaura kuti we are blessed as citizens of Zimbabwe. We are blessed as a nation. Our nation is a blessed nation because tine minerals, but nokuda kwokuti tiri kuaffectwa neenvironment hatizoziva zvokuita minerals. Saka kusaziva zvokuita nezvatiinazvo hazvitaure case, zvinotaura ignorance kuti hatina kudzidza. I don't know kana ndakupindurai. So what do you think chingaitwe kuti tiwane solution over such things? Yes, regai nditaure tidzokere tiende pasolution. But ndoda kuti ndidzokere muchana panyaya yamabvunza yekesi pane chandajekerwa nacho. Munoziva here kuti kune nyika dzinoita zvitadzo zvivi zvakanyanyisa kudarika Zimbabwe, but vane economy yakanaka. Kune economy iri stable. Kune nyika dzakawanda, vana South Africa padhuze apa kunopiswa vanhu nematayi, but tarisai economy yavo zvayakaita, tarisai maroads avo, tarisai environment yavainayo. So muri kuti economy haigone kuaffectwa here nezvatiri kuita kana kuti nezvatiri haiaffectwe kana nokudeuka kweropa. Ndoziva kuti vamwe vanhu vanenge vakabatira kuti pakadeuka ropa kune nyika dzinourayana kutodarika Zimbabwe. This nation, it's a peace nation. Inyika ine runyararo. Saka zvokufa kwevanhu nokudii, even chero dai kuri kunzi yakatukwa mune vanhu vanoziva, mune vanhu vakawanda vanoziva zvavanoita, case yanga isingati affect panyaya dzeeconomy. Regai ndichidzoka pamubvunzo wamabvunza wesolution kuti zvii zvinofana kuitwa munyika muno. Munyika muno chinofana kuitwa, number one, vanhu vanofana kugona kugamuchira chokwadi. Kana kune nyika isingade chokwadi, either kuchechi, either isu vafundisi, either mapoliticians, either vanhu vari mucommunity matinobva, munyika muno hatidi vanhu vanotaura chokwadi. Hatidi. Ukataura chokwadi uri kubato kumatongerwo ezvenyika unonzi wapanduka. Either kuopposition kana kuti kuruling party, ukangotaura chokwadi chete unonzi wapanduka. Vanoda vanhu vanovaudza nhema. Kumachechi ukataura chokwadi unonzi waakuda kumukira. Saka chekutanga tinofana kugamuchira chokwadi. Chokwadi ndechekuti our solution haisi muballot box. Ballot box harina charinounza nemamiro atakaita. State yenyika inoi haisi kutomboda zveballot box. Saka hope yedu haifani kupinda muballot box sezvatiri kubva kunoita zvokuvhota, because anyone anotenderwa kuvhota. Ndo zvinokuratidza kuti hapana change inounzwa nokuvhota for now, because vanhu vanovhota vamwe vacho vanenge vakatorohwa nemusombo dia, vanenge vakatorohwa nedombo. Anyone, so long uri mugari wemunyika muno une chitupa unokwanisa kuvhota. Saka ngatibvisei hope kune zvematongerwo enyika nemaelection. So muri kuti solution yedu chaiyo ndeyekuti chii? Solution yedu ndeyekuti tinofana kudzokera paenvironment yedu. And what do you mean by environment? Pandiri kutaura nyaya yeenvironment handei kuzvikoro tonogadzira vana vedu kutanga kuzvikoro chaizvo, because if you are, kana tiri kucomplain about leadership, inyaya yekuti havana chakakura chichifidwa mavari. Vakazongoenda pamaposition zvichida nokuda kwezvivindi kana kuti vanogona kutaura, but vasina the spirit of leadership. The spirit of leadership inoiswa kubva mwana achiri kuchikoro ari mudiki. Vanhu vokura vane interest nenyika yavo, vachidzidziswa kumacommunity, vachidzidziswa kuzvikoro, vachidzidziswa kumachechi. Kuti vanhu vazhinji either kuruling party neopposition vane interest nemaparties avo, havana interest nenyika. Even tikabvisa vari kutonga toisa vamwe vasiri kutonga, tichaona kuti vakafanana, because vari kubva musame environment isina kuvadzidzisa leadership. So they are there for their own interest, not the interest of the nation. So pandiri kutaura nyaya yekudzokera kuenvironment, ndiri kutaura kuti handei kumachechi tonodzidzisa vana vadiki vachazova leaders emangwana. Todzokera kuzvikoro tonochinja syllabus, votanga kudzidza future, not the past of the Zimbabwe, but the future of their nation. Todzokera mu community, mova nemaprograma anotraina nokudzidzisa vanhu vari
community kuti vave neinterest nenyika yavo, vacontribute mukubuildwa, because a new Zimbabwe or a change of Zimbabwe aiuye nokuda kweparty, aiuye nokuda kwemunhu wani, but inouya nokuda kwevagari, including vanhu vari kumachechi, vanhu vari kuzvikoro, vanhu vari mucommunity. Uori hausi muparliament chete, uori uri kutangira kana muchechi, uri kutangira mucommunity. So we need to go back to our environment and change our environment. So if you are given the opportunity right now, yes, what thing zvamungaite Mr. Apostle kana kuti mapiwa mukana unyatsonzi right tinoda kuti tise pfungwa dzenyu patable, chicha mungaite kubva because zvinhu zvirikuona kuti zviri kuaffect even mumachechi, zvirikuona kuti zviri kuaffect politics, zviri kuaffect almost everywhere. Yes, right. So Mr. Apostle mukanzi mapiwa mukana wekunzi aiwa chitorai chimuti ichocho toda kuti mudzidzise vanhu kana kuti muone kuti pane here zvamungaite. Yes, maita chinhu chakanaka. Ndikapiwa mukana chandinoita kugara pasi nevanhu vari kuda kuzopinda muparliament kana kuti mupower for the next 5 years 2018. Vanofana kutrainwa iyo zvinozvo. You know, the challenge is vanhu vari kuita macampaign to win mavotes, but havasi kutraina maleaders avo. Even vacho vari kuopoza havasi kutraina maleaders avo kuti chinonzi leadership chii. Vari kuvatuma kunokambeina kunowina mavhoti. Kana vawina mavhoti vasina leadership mavari, vachapedzisira vakuita the same zviri kuitwa nesystem yavari kurwisa. So ndikapiwa mukana tinogara pasi nevanhu vachada kuzopinda mupower, tovatraina kuti chinonzi leadership chii, the spirit of leader inofana kunge iri mavari. Togara pasi nemachechi kuti machechi haafani kunge ari bias, machechi haafani kunge vane mainterest avo, machechi vanofana kunge vachiparticipate mukuvakwa kwenyika inoi, vachidzidzisa mapoliticians kuti chinonzi leadership chii, vachiudza mapoliticians chokwadi chavasingakwanisi kuvaudza. Saka tinofana kudzokera kumachechi, totaura nevakuru vanotungamirira machechi, totaura nevanotungamirirwa kuti chinonzi leadership chii, kuitira kumangwana kana vazopinda muleadership. Todzidzisa kumachechi, todzidzisa mumakommunity medu. I would love kuvhura zvikoro zvino offer free education yekutraina pfungwa dzevanhu, because nyika kana isina vanhu vane pfungwa dzakakura, nyika iyoyo inoondoka. Nyika ikava nevanhu vane pfungwa diki, nyika iyoyo haina kwainoenda. Zvese zvatinoona kunana Dubai kwatingayemure inyaya yevagari varimo kuti vakapiwa a right information, vakatrainwa zvekuti vakakura vane muono. Saka tinofana kudzokera kucommunity tovadzidzisa kuti vana vari kukura nevaripo vacho vanofana kukura vane muono. Toenda kuchikoro tochinja syllabus kuona kuti vari kudzidzei. Because you know kuti type of education yatakapiwa yatakaadopta isusu inodzidzisa munhu kuti azoshanda kuoperata computer, but haidzidzise munhu kutanga kugadzira computer. Saka tinenge taakuda zvikoro zvinodzidzisa vana kutanga kugadzira computer, noti kudzidziswa kuti azooperata computer. Saka ndinoenda kuzvikoro, ndoenda kumachechi, ndoenda kumapoliticians, ndoenda mueconomy, ndoenda kucommunity. Yes. Mashoko bakukuti munhu wamwari, before we close our show, mashoko enyu amungade kana kuti edzidziso angava amunoda kusiyira muri Zimbabwe? Okay, mashoko andingade ndo andataura pakutanga kuti challenge yedu ndeyekuti hatitevere chokwadi, tinotevera vanhu kuAfrica. We don't follow the truth, we follow the people. Tinotevera vanhu. Saka chero munhu akanzi arasika zvinenge vanhu vanoramba vachimutevera nokurasika kwake. Dai tagona kutevera chokwadi, because shoko rinoti you shall know the truth and the truth shall set you free. So long tine environment isina kumira zvakanaka, ngatirege kuisa trust yedu kumapoliticians, kupolitics. Hakuna chinobuda, because varipo nevatiri kuda kuzopinza futi vari kubva muenvironment isina chakafidwa mavari cheleadership. Saka chatiri kuda ndechekuti dai tawana vanhu vanotidzidzisa nokutipa understanding more than maprofesi.
It's good to pray for our nation, but chatiri kunamatira hakusi kuvhura kwemaindastiri. Minamato haivhure maindastiri. Chatinofana kunamatira vanhu vane pfungwa dzakakura ndo vanovhura maindastiri. Chero tikanamatira kuti maindastiri avhurwe pasina vanhu vane pfungwa dzakakura. Remember, shoko rinoti kuna Genesis chapter 2 verse 5, mugarden mvura haina kunaya nokuti kwanga kusina munhu. Chakamisa kunaya kwemvura mugarden inyaya yekuti manga musina munhu. So zvatiri kuona results need muZimbabwe, vanhu vane pfungwa dzakakura, vanhu vane pfungwa dzakafidwa neunderstanding ndo need. Results ndo economy nemaindastry. Saka ngatiregei kunamatira results, ngatinamatire need ende ngatigamuchirei chokwadi. That's my advice for today. Thank you so much, Apostle Kahari. It's a goodbye for now. Thank you. Tinotenda maita basa nenguva yamandipa.